kusangana kwatiri kuita zuva ranhasi paKunashe TV. Nhasi tiriko kudarira Chief Mutasa. Ndinoziva kuti manga matisuvira asi tiripo zuva ranhasi. Nyaya dziripo, ndofunga ukapana unokwanisa kurakidza cameraman apanire warakidza kuti vanhu vatouya zuva ranhasi paDare. Nhasi saka tinokukurudzirai kunge munge makatenga data renyu makagara makatimirira tichiposta, nekuti nhasi kune nyaya dzinotyisa, dzinokatyamadza nedzinodzidzisa, zvose zvichiitika paDare raChief Mutasa. Tiriko kuManikaland. Ndinokukurudzirai kana kari kekutanga kusvika panapa, baya like, subscribe nekushare. Kana kusherawo hama dzako kuWhatsApp, kushera hama dzako kumagroups ikokoko kuti vasapotse zvinenge zvichiitika kunzvimbo yekwaMutasa. Ndichazokumbirawo zvakare macomments umu tinozvikoshesa nemafeedback amunenge muchitipa. Ndofunga munotiona pamunenge muchiti gadzisai pakati, tinoteerera chigadzirisa, saka zvakatikoshera.